Tikaverenga bhuku raVafiripi chapter 2 verse 5 inotiyo. Iva ino moyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Iye kunyange anga akafanana naMwari. Haana kuti kuenzana naMwari chinhu chinofanira kubatisiswa. Tozoenderera mberi tichiverenga. Ngative ine moyo wanga uri muna Kristu Jesu. Kana kuti pfungwa ya Kristu Jesu. Kristu Jesu was not selfish. Even anga ari Mwari. Akasiya denga kuti atsvaka chakarasika. Sei une chindini naye mutende? Sei uri selfish? Sei usina kuzvipirawo pane zvimwe zvinhu zvinoitwa nevanhu? Sei uchida kuti zvinhu zvese zvinge zviri zvako? Sei uchida kutora zvimwe zvinhu zvose vanga vachishaya? Mweyo wakauwana kupi? Iva nemwoyo wangu ari muna Kristu Jesu. Even panoitwa ungano, ndiwe unoda kungotora the best chete. Even mukati mekereke, ndiwe wega unoda kunzwikwa. Why are you selfish? Let us let this mind be in you. Christ akasiya denga akauya pano pasi. Aigona kuramba ari kudenga. But he came down akararama sekamwana kuzvininipisa kusvika pekupedzisira. Iva munhu akazvininipisa muKristu. Kristu aisabhadharisa kungopa munhu advice. Kristu anga ane self-denial kuzviramba chaiko chaiko. Nyika yedu yakurema maKristu. Ungoti munhu ndiri kumbira kubvunza pana Hebrew chitepo akakutsanangudza kuti ndiboka yebasa. Shuwa yebasa yunguradza munhu nzira. Why are you so selfish? Why are you so greedy? Se uchingoda kuzviunganidzira zvino, mati mambona kufamba mugwagwa zvinoita wanhu. Munhu wese ndiada kutanga kupinda mugwagwa. Ah, mweya hauna kumira zvakanaka. Ndative ine mwoyo wangu ari muna Kristu Jesu. Mwoyo wokuzvipira, mwoyo wokuzviramba, mwoyo wokuti vamwe ngavawane ndichishaya. Ndive wokupedzisira kuwana vamwe wese wawana. Nyika ikadaro kuti munhu wese adikwa number 1. Nyika ikadaro kuti munhu wese adoti vamwe vatange kuwana yasina. Ndiona sekuti nyika yedu inonaka. But vanhu tane chindini. Tisoda kuva pamberi nguva dzose. Mwari watiitire nyasha maKristu. Ngativei nemwoyo wangu ari muna Kristu Jesu. Mwoyo wokuda kunzwa kuda kubatsira pasina mubhadharo. Kwete kuti chinhu chese wangu dai kuti unongobhadharisa shuwa. Ukaona mai vakaremera kuti uvabatsire wakutoda mari ipapo. Let this mind be in you. The mindset of Christ. The mindset of Christ. God bless you.